tenda kuna Jesu Kristu uya imambo Kristu uya aiunde uya itenzi. Hallelujah. Amen. I love this song. I love this song. This is one of my favorite songs. And if you go to the song one, is my favorite song. But kana iripo muhymn book, this has to be one of them. Ndine zvizhinji zvandakaitirwa naMwari, zvishamiso zvaiitika after ndaimba song iyoyi. So I love it. I am attached to it. Apart from it being just a beautiful song. Nema shoko acho. Hey, nasi maridzo yedu tingavhure mabhaibheri edu kuna Mateo chapter 6. Mateo chapter 6. I think tisati tatanga Mateo chapter 6 ka ibate iri pa page 9 pane vane mabhaibheri anenge angu. Ngatimbotanga taenda kuna Luka chapter 11. Tisati taenda kuna Mateo chapter 6. Hallelujah. Imharidzo imwe chete iyoyo. But there is something that is important. Chiri pa verse 1 kuna Luka chapter 11. Mungativerengere verse 1 chete. Luka chapter 11 verse 1. Pa page 73, yes. Kunyengetera. Yeah. Sorosho. 1. Zvino wakati achinyengetera pane imwe nzvimbo. Apedza. Iye Kristu. Mumwe wavadzidzisi akati paari. Ishe tidzidzisei kunyengetera. Johani sezvaakadzidzisa vadzidzi vakewo. Hallelujah. Hanzi mumwe wevadzidzi vake. Vangaona achinyengetera. Hallelujah. Hakuna munhu ainamata saJesu. Hey, last week takataura nyaya yesimba rekunamata. I don't know tatiri mu yange iri women's ministries here. Kana kuti handicharangarira. But I remember tichita praise and worship. Tikataura nyaya yesimba rekunyengetera. Musi weSaturday naika. Praise the Lord. Yange iri women's ministries. Thank you for correcting me. Pa women's ministries musi weSaturday. And munozivaka ndiri kutozvifunga iye zvinezvi kuti ndakangozvitaura but zvakuzadziswa neevhangeri. Shoko reMwari is backing it up now. Ndakataura ndikati pakunamata kwakafanana nekompyuta yekudownloada. Hallelujah. Ndichitaura kuti you see kunamata kunepa. First of all, prayer brings you in alignment with the will of God. Tikazvoona paGetsemani, tikazvoona kuti iwewe kana wakuona kuti kuda kwaMwari kana uchida kunyasenderana nako kunogadziriswa pakunamata. Because paunenge uchinamata paipa yaMwari anenge achikugadzirisa kukudzorera munjanji yekuda kwake. Tikataura futi kuti kunamata ndo paunowana simba. Kune vaya vanoti vanoda zvipo zvemumweya, ma-spiritual gifts, fruit of the spirit. Haungawane fruit of the spirit usinganyengeteri. Ndikataura futi, I think musi weSunday pandakaparidza musi weSunday ndakataura kuti if you look at all powerful men of God, vanonzi vanoshamisa kana kuti vakaita zvinoshamisa, if you want to track secret yavo uchaona iri pakunamata kwavanoita. The amount of time they spend in praise and worship, and especially in prayer. Ndo pandakazotaura ndikati munoziva here kuti vana Moses vaiita praise and worship. Ndikataura kuti vamwe venyu hamutoziva kuti Moses ainyora nziyo. Hallelujah. Because zvine simba zvinhu izvi. David aipedza more time ku praise and worship nekunamata Mwari than time yaaipedza achitonga vanhu. Hey, imwe secret futi mweya waMwari utoratidza kuti iwewe kana uri mambo ukada kutonga vanhu ukapedza nguva pakutonga vanhu unorasika. Spend more time in the secret place with God uko zvinogadzirisika. Nyaya dzekutonga dzinotoita shoma. Kingdom inotanga kufamba yega pasina iwewe. Your life is a kingdom. Dzidza kuita saDavid. The more time you spend in the secret place with God, the more everything is fixed. Koiya takasika zvinhu in 6 days.
ndobva azorora zvake. What holds everything together? Hallelujah. Makamwanzwa uchinzi zuva radonha. Chakarigama chii? Kungadai kuchibuda panews zvichinzi vakomana kwaita disaster, mwedzi wadonha vakomana. But unogara uri panzvimbo yako. Learn from nature zvatakadzidziswa nemadzimai. Akaparidza mai Mangozho vakati learn from nature. Nature kumiswa kwayakaitwa kudai so. Zviri kutoratidza kuti kana Mwari vachikwanisa kuti nature ifambe zvayakadai so every day, vanotadza neupenyu hwako kuti udai. So hausi kurasikirwa kana uchipedza nguva in the secret place. Hallelujah. Dzidza kuspenda time in the secret place. Vamwe vanoti closet. Hallelujah. Closet zvakazotorwawo nevamwe vakaitora iri ikapedzisira yazita rakashata, because closet chiwalk-in wardrobe handiti chekuti chinovharirwa hembe chekuti munhu akapinda haoneke. Ndosaka Nganangochani yakazotorawo zita iroro vakati in the closet, kuti hapana anoziva chinoitika mucloset. Saka kana munhu akuzonzi coming out the closet abuda pachena kuti Ngochani. But isusu kana tiri vanhu vaMwari tinotaura closet as nzvimbo yekupinda uchizvivharira uchinamata. Hallelujah. Ita minyengetero yako yaunoita wega, yausingazikanwe nevanhu. Kwete kubroadcasta kuti this week ndiri fasting vakomana ndikurova 21 days. Ndine mumwe wandakamboedza kuita meeting naye. Ndikuronga meeting atotaura kuti zvinezvi ndiri 21 days. Saka munongoziva so kana ndiri 21 days so handidi zvinhu zvinondikanganisa. Hallelujah. Kana ndazopedza 21 days maybe January apera togona kuzosita meeting yedu tozoona kuti toita sei. No. Ita closet, your secret place. Vanhu vanozoona wakuya uchita mamiracle, uchinamatira vanhu vachipora, uchita vanhu votanga kufunga kuti baba Mangozho akapenga. No, baba Mangozho havana kupenga. Zvakagadzirwa mucloset zvinhu izvi. Hallelujah. Muzongoona Mangozho ari kuya achiparidza panapa, mofunga kuti Mangozho is very intelligent. No, he is not intelligent at all. Kudai anga ari intelligent, andakadai ari professor. But zvinenge zvaenda mucloset. Unofanira kuita nguva yekudownloada. Hallelujah. Uchinamata kuna Mwari uchina. Saka zvaita Jesu manje, Jesu anga kangwara. Jesu aiti manje vanhu pavanenge vafara paya vadya hove mbiri nechingwa zvishanu, voenda vachitaura vachipembera, iyo badhisapia zvake oenda mugomo. Hallelujah. Pavanenge vachienda kunorara vachinomwa waini dzavo vachipembera vachiti zvaitwa naJesu vakomana, zvaitwa naJesu. Pese pari kuti zvaitwa naJesu, iye haende kunoti mazuva here zvakandiita, ari unoretreata opinda zvake mugomo, hanzi onamata usiku hwese. Hallelujah. Ngatidzidzei simba rekunamata. Anyway, ngatidzokere kumaridzo yedu. Saka hanzi kuna Luke chapter 11 verse 1. Hanzi akaonekwa achipedza kunamata. Ndobva mumwe wevadzidzi vakati hamene zvaakaonawo zvakasiyana ne. Ndofunga pane kanamatiro kavaita. Ndobva atoona kuti isusu we are doing it wrong. Hallelujah. It's a blessing. It's a blessing kuziva kuti I am doing it wrong. Uchitobvuma. Hallelujah. Amen. Because vanhu vainamata kavo akumana kuzosvika vaita vadzidzi vaJesu, kuzosvika vaakutevera Jesu, kuzosvika vaakufamba naye, vakutoziva kuti ndiye mwanakomana waMwari. It means vanhu vainamata. Hallelujah. Alright, kana vakasarudzwa vasinganamati, but surely first day vachifamba naye, second day, third day vasinganamati, I'm sure vangu vakunamata vanavo. And remember Jesu kuuya kwaakaita, Johani angatombofamba nevhangeri. Takamboitaura imwe day ndikati zvakafanana nevanhu vakatendoka mukereke yaMwari. Vazhinji vacho havasi vanhu vanotanga kunzwa shoko raMwari izvi. Kereke yaMwari takaropafadzwa because vazhinji venyu vanhu vakatobva kwavakabva vekuti vhangeri is not new to them. Vanga vatomborinzwa sezvakaitawo Johani, kuti Johani angatombofamba naro ari izwi rinodaidzira murenje.
Bataibhabhatidza nemvura. Ndobva kwazouya anobhabhatidza nemoto. Hallelujah. Eka because aingopa shoko kaJohani. Koishe Jesu Kristu ndo akazouya nemweya mutsvene. Hallelujah. Saka akati no. You start Kunamata all along. But ndatozoona kuti no. Tatiri wrong kunamata kwedu. Takafanana nevanhu vasati vambonamata before. Hey, this is a powerful revelation. Kuti mudzidzi uyu akatoona kuti akafanana nemunhu asati ambonamata before. Grade 0. Pastor Chakombera anogara achiparidza achiti kana uchida kubatsirwa naMwari, zvione uri pagrade 0. There is power in seeing yourself uri pagrade 0. Why? Because kana maridzo yakuuya hauna chauchati aiwa ichichi, aiwa ichichi, aiwa uchagamuchira zvese ugodzidza. Kana kuri kukorektwa wogamuchira. Hallelujah. Ndogara ndinzwa mai Chakombera achiti nhamu unoda kurayirwa ini. Inhamu unoda kurayirwa. Hakusi kupusa. Ndo uchenjeri manje ihwo. Uyu mudzidzi uyu handizivi kuti ndiani zita rake hana kutaura. But angakangwara munhu uyu. This is wisdom. Kuti Ishe nangu handizive ndidzidzise. Akabatoti tese futi hana kuti inini ndega. Anoti ndatoona kuti tese takarazika panapa Ishe. Imi mega ndimuri right. Saka zvamuri right tidzidziseiwo. Kuti zvamuri right izvozvo tigovo right. Hallelujah. Amen. Zvikanzi munoziva Johani akadzidzisa vadzidzi vake kunamata. Hallelujah. But akava nechizaruro chokuti kudzidzisa kwaJohani kunenge kwava kusina kunyatsokwana. Because angadai akangoti saka toite here zvakaitwa naJohani. Johani zvaakadzidzisa vadzidzi vake zviya tongoita izvozvo. Musi weSunday takataura futi nyaya yekuti kune zvimwe zvinhu zvaiitwa kune mamwe madzikereke. Tikataura danger yekuti munhu anopinda mukereke yaMwari otanga kutarisira kuti kuzviya. Because movement yaJohani was big. It was successful. It was Johani hana kuzvituma kauyu. Johani akatumwa naMwari kauyu. Johani was the Holy Spirit of God sending him. Koimi mamuzive here kuti kuuya kwaJohani kwakatoprofitwa kuti achauya. Meaning kuti zvazvina Mwari mukati izvi. But still zvakadaro zvazvisina kukwana. Saka paida munhu akachenjera mumweya anonzwisisa kuti takatendoka kukereke yaJohani, tikafamba naJohani, but tatisina kukwana. Tiri muna Johani. Kwazouya chairi ari kutidzidzisa zvakakwana. Zvino zvatasvika kuna iye ari kutidzidzisa zvakakwana. Tazomunzwa achinamata. Zvichireva kuti zvese zvataita kuna Johani zviya tatiri grade 0. Amen. Tidzidzisei kunamata. Amen. Praise the Lord. Tobva vatanga manje kuvadzidzisa kunamata. Dai Ishe vatidzidzisa kunamata. Dai Ishe vatidzidzisa kunamata. Tingapedze 50 years, 60 years tichifunga kuti tiri kugona, tichifunga kuti tiri kunamata, tichinyora mastatus, tichifamba tichiudza vanhu. Hey, munoziva kuti kune vamwe vanhu vari kutofirira kufamba nemuzuva vachingohwa nezuva vachipupurira vanhu kuti vauye kumadzikereke avo. Munoziva kuti kune vamwe vanhu vari kurohwa nemvura kunayiwa chaiko vachiti tiri kupupurira vanhu. Munoziva kuti kune vamwe vanhu vari kutorohwa nenhamo vakapikira nhamo, vakatendeka vanhu ivavo, asi vakatendeka pasina, because zvavakatendeka pazviri wrong. Dai Ishe vatibatsira zvisawanikwe mukereke yaMwari. Anointed Church of God, if you are really anointed by the Holy Spirit of God, tinofanira kugadziriswa tinamate chaizvo nenzira chaiyo saIshe Jesu Kristu zvavakataura kuti vachanamata mumweya nemuzvokwadi. Kana iwo mashoko ekunamata chaiwo, tinofanira kudzidza kunamata chaiko. Ngatitangei chapter 6 yaMateo. Praise the Lord. Glory be to God. Verse 1. Sora shoko noti maridzo pagomo. Yes. Pavarombo. Verse 1. Chenjerei kuti murege kuita kururama kwenyu pamberi pavanhu. Kuti muonekwe nawo. Kana madaro hamuna mubayiro kuna baba wenyu vari kudiwa. Yes. 2.
Zvino kana uchipa warombo zvipo rega kuridza hwamanda pamberi pako sezvinoita vanyengeri mumasinagoge nomunzira dzomumusha kuti wakudzwe navanhu zvirokwazvo ndinoti kwamuri wapiwa mubayiro wavo. Hey, unoziva mweya waMwari unoshamisa. I am shocked right now. Muri kuonera kuti kai iri kuita continuation from marriage last week. Muri kuzoona. God is amazing. Patakasira musi weSunday nobati kutangira izvi. Ishe vandiregerere kana ndiri kukunyemerai kana ndiri kukanganisa. Asi inini I am 100% convinced ende ndiri kutaura panapa chokwadi chiri pamwoyo wangu kuti handina kumbozviziva kuti zvichaenda neikoko. Mari dzedu yanga ichifanira kutangira paverse 5. Pandatosumuka ndachitotaura kuti titangire paverse 5. But ndabva ndataura kuti ngatimboenda kuna Luke chapter 11 verse 1. Saka pandaenda kuna Luke chapter 11 verse 1 ndo pandabva ndasodzokera kuti ngatimbotangira handima ndiribvunza kuti totangira paverse 1 ndikati yakuenda kune kwatatiri last week musi weSunday kuti kana uchipa. Hallelujah. Amen. Ishe vanoshamisa. Alright. Hanzi chenjerai kuti murege kuita kururama kwenyu pamberi pavanhu kuti muonekwe navo. Kana mukadaro hamuna mubayiro kuna baba wenyu ari kudenga. Ndozvati timbotaura zviya zvekuti munhu anotaura kuti mazuva ano ndiri pafasting yekuparidzira vanhu kuti ndiri pafasting. Muri kuona kuchena kwakaita muromo wangu so ifasting iyoyo. Mungobva totaura kuti mukaona so yezvinezvi bhanda richatoita kupera kwandaita ifasting. Tiri pafasting mazuva ano. Kana pari pabasa kambani yese rikutoziva munhu achisvika kuti tii chimbomirai kundiunzira. Musandiunzire henyu zvino ndiri pafasting. Munhu wese otopedzisira kutoziva. Hallelujah. Kana kumba svika patime yekuita yekuti vana vako chaiko pamwe havatomboziva kuti uri kufasta. Kana zvichibvira twamuti unenge twati chenjerei twati ngwarei tinogona kukubvunza did are you fasting? But hazvisi zvekubroadcaster. Hallelujah. Amen. Asi zvekubroadcast kana kuri kunzi muri kupiwa chikafu kubasa dzimwe nguva ingotora chikafu chacho wozotsvaga mumwe wekunopa zvikuru sei kune vasina. Hallelujah. Vaya vekubasa vanokupai vanongofunga kuti adya. Hallelujah. Komana mazuva ano kunamata iwe ukaona uchipedza wiki rese usina kumbofasta so unamata chirudzi. Vamwe vanhu vanotori nemadays otozikanwa kuti ni musi wakati neokati. No, musadaro. Hanzi kana muchipa ipai zvisingazikana. Komana imagine mukereke yaMwari toita munhu anotozikanwa kuti aringataura muri kuona mataya ari pamotikari yababa chakombera aya ndini ndakatenga kainini dai pasina inini forget kuna Mwari hapachisina chiropafadzo. Mufundisi wayo muchimona akadaro paari kuparidza sheti yanga akapfeka yaya ndini ndakaitenga kainini ndini ndakaitenga bona handanga singatozive saizi ndini ndakatoitenga saizi yacho hamuna kuona zvayakaita. No, kana wadaro watotadza beta kusapa. Hallelujah. Ndo paitaurwa ipapa I think kumberi uko ndo panotozobuda paitaurwa kuti your left hand and your right hand. Ruoko rwekuruboshwe ngarisazive zvaita rwekurudyi ngarisazive zvaita rwekuruboshwe. Akomana ukaona munhu ane maoko 2 akuti akabuditsa ruoko muhomwe obuditsa mari rimwe ruoko harusi kuzviziva zvikureva kuti ari kungopa zviri blindly. Uru ruoko ruchibuditsa ruchipa uru rusina kuona haasi kutokaunda kuti ndapei uye ndazokana kuti zvazoenda nekupi ndazotendwa here zvazodii ndichadzorerwa here is just giving. Nyaya dzegiving dzinotinetsei especially kana uri wemutungamiri kuti uparidze nyaya yegiving inonetsa manje. Hallelujah. Because vanhu vadyirwa mari stereki kana saka
zvinozooneka sei difference kuti uyu yakatendeka uyu haana kutendeka. Takutongozvisira kuna Mwari. But as a man of God, I have to teach you as well. Kuti when you are giving, this is how you give. Whether you are giving to your friend, you are giving to your loved ones, or you are giving to the church, or you are giving to the man of God. Nekuti hatiti chiyo futi kupa kuna man of God. Inowanza ndichizviramba ndichizvitiza because ndiri kuavoida chivi chekuti munhu anozopa achigunun'una ozorangwa naMwari nazvo. Uyewo inini ndechitotyirawo kuti I don't want to take advantage of people. That's why ndakapikira kuti zviri nani kuti vanhu vatange wana riponiso first, then tozopinda nyaya dzekupanana zvipo izvi. Mumwe akazonditi but men of God hamusi kuona kuti muri kutikanganisira. Ngati uri kurevei? Zvikanzi men of God tinozivawo chiropafadzo chiripo pakupa. Kana mimi muchiti hamusi kuda kuti tipe, hamusi kuona kuti muri kutivharirawo here mukana wekuti tiropafadzwe. Iyo nyaya inoda kunamatirwa iyoyo toziona zvichida changoto right. I think maybe we're going to be a church inotiyo. We'll just give the bank account to people. Then vanenge vachida vanongoisa mari mubank account. Tosiya zvakadaro. Hallelujah. Kana pakazoitwa imwe system iri nani tichadaro. Handizive kuti toita sei, topota tichaannounce here kuti tine mari uye yashandei. Handizive tichanzwa kuti Mwari vanoti kudii. For transparency's sake. Because hatido kuti men of God vazofarisa vapinda take advantage. Hallelujah. But at the same time, we need people who understand that when they give to God, they give out of love. Because kazhinji ukaona munhu achipa zvekuti ndinokupa shirt, ndozotanga kuvunza kuti but shirt yandakakupa iyaya handifarire kabatiro kaunoita. Senge kana ukaipfeka ndinoona kuti umburuka mumandaka. Ina ndiri kuti uzona iwe wakapfeka shirt yandakakupa. Komadima tora shirt yenyu. Hallelujah. Amen. Hanzi zvino kana uchipa varombo zvipo, rega kuridza wamanda pamberi papo. Hey, vakomana, ndakambotaura nyaya iyi. Ndikati as the church of okay. Ishe vandiregerere. I'm going to say something that I never wanted to say. Some of you don't know that this ministry, ndinotanga zvitaura nhasi. Some of you don't know this ministry kuti tinopa mari. Vamwe vatovhunduka kutozvinzwa izvinezvi. Kuti this ministry ine ma-orphanage ainoenda ichinopa. This is my first day to say this. But this has been happening for years. Dzimwe mari dzamunotipa muchafunga kuti tiri kudzitsenga kumba musingazivi kuti tine zvinhu zvatinotoendesa kune mherera. Hallelujah. But why am I talking about this? I want to make an example. I have seen churches advertising. I have seen churches posting pictures and videos. Kuti onaita donate chakati, onaita pavana ningiri chakati, onaita ilini ndiri kunzwa shoko raMwari richiti kana mapa musaridze wamanda. Dine urombo, because I have people who also send me messages. Vachiti men of God, say mchiparidza vamwe imimi. Men of God, say mchitaura kutadza kwewa. Munodi ungoparidza shoko raMwari. Ko harisi ndiro shoko raMwari randu kuparidza iri. Nekuti ndakatumwa naMwari kukorekta zvikukanganiswa nevanhu. Ndakatumwa naMwari kuparidza zvivi zviri kuitwa nevanhu. Ndakatumwa naMwari kuexposa even vanoti vanhu vaMwari, vasiri vanhu vaMwari. And handisiri ndega, varipo vamwe futi vanoita basa iroro. Vakatumwawo naMwari futi kuzviita. Ina handinadaka nemunhu anotaura kuti uyu munhu waMwari anoti munhu waMwari but zvaari kuita zvisiri izvo, nekuti shoko raMwari rinoti chakati chakati zvaari kuita zvisiri izvo. Siyaite ndo chokwadi, nekuti shoko raMwari rinoti expose them. And to those who don't know, Mwari aikwanisa kuita ichiitiko ichocho chekuti munhu anoprofita kuvana vaIsraeri oti thus says the Lord. Ishe vati chakati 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 chakati, achipedza kuprofita achingogara pasi paita men of God vanosumuka vobva vati Ishe vati uyu ari kupedza kutaura uyu haana mweya waMwari. Handizive kuti vanhu vanonditumira mameseji vachiti usaparidze vamwe kutadza kwavo vaizodida yangu aripo panguva iyoyo. Achipedza kugara pasi muprofita posumuka mumwe achiti iwo mweya waMwari watonditi iyeye ari kupedza kutaura uyu hausi mweya waMwari.
ari murevi wendima. Izvozvi zvipata takagara tichiimba tichinamata, ndine vision yandandichitoona yemumwe mufundisi. Haleluya. Mwari vachitondudza kuti uyu munhu uyu akarasika, ende kurasika kwake ndini ndakazvikonzera. Ndakasimbisa kurasika kwake. Remember kuti Mwari vanozviita. Mwari vanogona kutendera mweya wokurasika kuti uye mumunhu nekuda kwekuinda kwaita munhu. Remember ndakamboparidza ndikati kutsveyama kwako pane kanhu kadiki diki kaunenge waita kawatsveyama. But manje kana watsveyama ipapo, hey, praise the Lord. I need to explain this properly. Zvichida kune munhu achazvinzwa akazvitora nekusiriku. Zvivi zvinoregererwa kana Mwari achida. Handiti? Asi kune zvimwe zvivi zvokuti ukaita Mwari hachakuregerera. Muri kurimemba mari dzatakaita yaSauro. Kune chimwe chivi chekuti unoita usingazive but ndofaina unewo. Mwari anobva akurasa. Nawo vanhu varaswa naMwari ava ndo vanhu vekuti Mwari anotendera mweya wokurasisa. Ndo vanhu vekuti dzimwe nguva vanogona kutowana chiprofita chinovawedzera kunorasika. Vanogona kuwana vachitotsvaga confirmation, vanopiwa confirmation but inonovarasisa. Ko muri kukanganwa here kuti kune munhu akanziya achitsvaga confirmation, ndobva pabuda muprofita akagadzira nyanga, akatunga akati zvanzi nemweya woMwari, kutunga kuri kuita nyanga uku ndokukunda kwauchaita kuhondo. Asi yanga iri plani yaJehovha kuti aende kuhondo, kuti anourawa. God is saying today kune vamwe vanhu vari kuenda kunourawa. And God has allowed a spirit to deceive them, to kuvasimbisa pazvinhu zviri kuvaendesa kunovauraya. Anotyisa Mwari uyu, anotyisa Mwari uyu. Ndosaka tichifanira kuti tidzidzisei kunamata, because zvichida tichanamata zvisizvo tigoramba tichisaidzirwa kusvika tasvika pakuurawa. Ende manje kana zvana Mwari mukati hauzvione manje kurasika kwako. Haleluya. Wenge uchitoona vana Mangozho vari vanhu vakarasika, totanga kuti komani vanoziveikwa, vanongoda kungozvikudza, pride yakazara pa, havana humility, vanongoda kungotanga tumachechi tunonyuka, vari kuda kutsvaga kwavanotungamirawo nekuti vakashaya akavapoita kuita mufundisi. Tense. Hanzi kusaridza wamanda. Kusaridza wamanda. Kana hanzi zviro kwazvo zvino uchapa varombo, kana uchipa varombo zvipo, rega kuridza wamanda pamberi pako sezvinoita vanyengeri. Hey, vanyengeri vanhu vanoita zvinhu zvakadaro. Yes, vanhu vanoannounce. Please, when you are giving, do not announce. Zviri nani kusaannounce, kusazikanwa zvako. Vanhu vakakuti haupe, iwe uchipa zvako, chero Mwari vazviziva kuti unopa. Hallelujah. Mumwe angatotsamwa izvozvo kuti but men of God ndakambovatengera drink handina kuanaunswa muchechi. Zviri nani kusaanaunswa muchechi. Zvichida ukaanaunswa muchechi watowana reward yako zvatoperera ipapo. Kana even vanhu chaivo usatsamwe kuti munhu wawakambobatsira kana kuti wakambopa haana kukutenda kana kukudza kuti mazvita henyu. It's actually a blessing. Hama dzawakachengeta dzisina kumbokutenda, it's actually a blessing, because zvichida akauya kuzokutenda ndo reward yako iyoyo. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Sezvinoita vanyengeri musinagogo nomunzira nomudzimusha kuti vakudzwe nevanhu. Vanenge vachida kukudzwa nevanhu kuti vanzi maphilanthropist, vanzi ndo anobatsira. Kana ari ningi ane moyo wakanaka stereke. Maiwe hakuna munhu anopa saningi, ningi anopa. Obva toita mbiri yekutozikanwa kunzi kana ari ningi anopa. Kana ari ningi anogona kutotora salary yese achipa. Kana ari ningi ane moyo wakanaka anobatsira vakomana, zvatopera ipapo. Hallelujah. Mbiri yako iyoyo yawaita panyika zvatopera ipapo. Kuna Mwari hakuna chinhu. Zviro kwazvo ndinoti kwamuri vapiwa mubayiro wavo. Hallelujah. Hande paverse 3.
verse 3. Asi iwe kana uchipa zvipo ruoko rwako rworuboshwe ngarorege kuziva chinoitwa norudyi. Yes. Kuti kupa kwako kuye pakawanda. Papa baba wako wanoona pakawanda. Vachakupa mubayi. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ndo yananjisanangura kai. Tinokudza Mwari. Hande yekumberi pa verse 5. Titange maridzo yedu yanasi. Verse 5. Kunyengetera. Kana muchinyengetera. Musawasa vanyengeri. Yeah. Nekuti vanofarira kunyengetera vamire mumasinagoge. Yeah. Napamaradzano dzenzira dzomusha kuti vaonekwe navanhu. Zviro kwazvo ndinoti kwamuri wapiwa mubayiro wavo. Hallelujah. People who want to broadcast their prayers. People who want to no. Handisi kuti musadeedzere kana muchinamata. But ngwarirai futi reason yamunodeedzera. Kune mumwe munhu wekuti mumwoyo make ari kunzwa kudeedzera kuna Mwari wake. There's nothing wrong with that. But kune vamwe vanhu vanoita munamato, munoza kune munamato kushaina. Wekuda kunzwika. Anoita kunge anzima varungu vanovati malinguists. Hallelujah. Vanhu vanonzwisisa language, vanoita Shakespeare, kuita poetry. Munhu wekuti kana achinamata so anonamata nenzira yekuita ari kubhetenura mashoko. Haasi kuzviitira Mwari, ari kuitira vari mukereke. Kuti vanhu vati iyo komana vanzwa munamato uya uya. Kare kwedu tiri kuIjipita. Pane vamwe ibva vasumuka, that was a powerful prayer. Matitira munamato wakasimba. Apa munhu ari kudaro ega. Pamwe hatozivi Mwari futi. Munhu wacho pamwe haana kutomboporeswa. Haasati atomboberekwa kutsvagwa that was a powerful prayer. Matipa munamato wakasimba. Ndo zvinenge zvichidiwa nevanhu. Zviri nani kuti iwewe upako munamato kuti kana men of God awambofa wakati une munamato wakasimba. But tinozoona manje. Kana wanga wachinamata kuti mvura ngainaye 2 seconds mvura yakutonaya. Kana yanga iri mvura yekunaya wanga wachinamata kuti imire utona yatomira mvura. Hallelujah. Kana kwakuri kunzi whatever outcome yauri kunamatira, tozoona manje my results atoti hey, that was a powerful prayer. Why? When my results. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hey, hansi vanyengeri. Vanomira pana pamharadzano panosangana nzira pekuti munhu wese aone. Umwe anobva aita prayer paFacebook chaipo, obva aita Facebook live, chionekwa achinamata kuti vanhu vati yes, tazomuwana man of God. Hallelujah. Vamwe vabva broadcast munamato obva wanzikana kuti Facebook inonzi voice note WhatsApp. Man of God chaiye, man of God. Ngatingwarirei futi. Handisiri ini ndikudaro shoko raMwari. Shoko raMwari. Kana paine vanozonditsamwirawo zvakwavari, asi tikutora zviri kubva mushoko raMwari. Kuti ngatingwarirei. Kuda kunzwikwa nevanhu kwakaipa. Umwe anototsamwa kuti handina kumbotenderwa. Panosarudzwa vamwe kunzi vanamate mukereke, handimbosarudzwawo wani. Kuri kuda kunzwikwa kunzi neniwo ndogona kunamata. Ndiyo yenyaya yacho. Dzimwe nguva zvitori nani kusasarudzwa. Kana zvichizokuunza mukudada mupride, zviri nani kusasarudzwa kuti unamate mukereke. Mwari wongoziva kuti unogona kunamata. But kereke isingazvizivi kuti unogona kunamata. Hallelujah. Verse 6. Asi iwe kana uchinyengetera. Yes. Pinda muimba yako yomukati. Tataura nezvecloset iyo yadzoka iyo. Hande tinzwi. Kana wazarira mukova wako. Yes. Unyengetere kuna baba wako vari pakawanda. Yes. No baba wako wanoona pakawanda. Yes. Vachakupa mubayiro. Hallelujah. Kundoenda ndichitaura kaiyeya. Yekuti if it means handisi kuti pindai mucloset, but it's mufananidzo wokuti mucloset munovharirwa hembe. Hakuna kana munhu anokuona kana ukapindamo. But zviri nani wapinda wazvivharira imomo. Hallelujah. Ndakamboona imwe film yanga iri movie yemwe mukadzi somuchemberi. Aiti mumba yake yanga ine closet kakachinjwa, yanga imbori closet yehembe, but anga kuiti prayer room. Saka aiti kana akunamata ndo maanopinda ozvivharira imomo.
Hallelujah. Saka panga kutengesa imba iyoyo manje yanga yoda kuti akuudza mumwe mukadzi wechidiki ameno tanga ari mwana wake kana kuti anga ari shamwari andicharangariri akumudza kuti imba ino iri special zvikanzi manje yandikuratidze pane karumu kandoda kuti uone zvikanzi panapa ndo pane nyaya yese ukapinda unozvivharira muno ndoma unopinda uchinamata muno. Hallelujah. Vamwe tinogona kunge tine dzimba dzisina macloset but spiritually une closet yako muchidriver muri kubasa motikari imomo yecloset ndine minamato mizhinji andinoita ndiri mumotikari kana uchifamba netsoka closet yako iyo uri kufamba mumwe munhu anogona kunge ari kutoimba nziyo dzaari kuimba dzemunyika instead yekuimba nziyo dzemunyika utotangako kunamata uri pastove paipaya uchimona sadza utotangako kunamata. Yes, it is good kutsinzinya zvatoita kuti titsinzinye tinotsinzinya nekuti dzimwe nguva tinoona zvakawanda kana takavhura maziso zvinoti distract asi hachisi chivi kunamata nyange usina kutsinzinya. Nditoriyo neimwe minamato yandinoita ndakatodaiso yekuti kana munhu ari kure ari a few meters away asinganzwe zvandiri kutaura anotobvunga kuti munhu uyu hameno pamwe zvaari kungotaura but titori pamunamato ipapo. Saka unogona kuti uchitodhiraivha uchitonamata kana kuti uchitobika uchitonamata uri kutsvaira uri kumopa uri kuita sei uri kuwacha utori pamunamato ipapo. Haleluya. Ndoda pamubhedha wangu irini dzimwe nguva ndiri pamubhedha nechitonamata kana usati waziva unenge uchifunga kuti baba vakangotarisa musilingi kana kuti vakangotarisa ndichitonamata ipapo. Haleluya. Tidza kuita closet nzvimbo yakavanda in your secret place, in your secret place yatakataurirwa nevana vesunday school kuti the secret place uchinamata Mwari. Baba vako vanoona pakavanda vachakupa mubayiro. Mubayiro wesecret place wakaoma manje. Kuna mubayiro unokunda mubayiro wesecret place. Zvinozouya zvakushamisa vanhu vachishaya kuti zvakabva kupi. Zvakabva pasecret place. Shauti kamwana kakakura rini akomana. Zvakabva kupi? Zvakabva musecret place. Handei paverse 7. Verse 7. Pakunyengetera kwenyu musapamhidza zvisina maturo savaheti. Umwe munhu anoita munamato 20 minutes achimodzokorora the same words. Munoziva kuti kune mamwe machechi anotodzidzisa izvozvo. Ramba uchidzokorora, ramba uchidzokorora, ramba uchidzokorora, ramba. 2 hours uchidzokorora the same words. 2 hours. Takambodzwa kana sorry zvenyu kana zvichita kunge ndiri kusvora vamwe but Mwari vari kuti tigadzirise izvi. Takakura kune vamwe vaitodzidzisa kuti iwo kana uchinamata unogona kuramba uchingoti ndibatsirei. Ngwarira kuita munamato wekuramba uchingodzokorora the same thing zvisingareve chinhu. Haleluya. Kune nguva yekuti mwanakomana waDhavhidhi ninzwi rengoni handiti but ngwarira kuti ungoramba uchingodzokorora zvinhu the same thing zvisingareve basa. 5 hours same word. Handisi ndiri kudaro shoko raMwari. Haleluya. Handei verse 7 yati chi? Verse 7. Pakunyengetera kwenyu musapamhidza zvisina maturo savahedheni. Yes. Nokuti wanofunga kuti wachanzwika nokutaura kwawo kuzhinji. Yes. Kana meditation ndo zvavanoita. Handi meditation iri pa 2 things. Vamwe vacho vanenge vakangonyarara. Voita apa munhu anenge akapfunya chisero manje. Hanzi I'm clearing my mind. Vamwe ndo pavanozopesera kuita pane yavanoti levitation. Taibonzwa nemarumors kuti kana mutungamiri wenyika aimbotungamira nyika yedu aizvita. Hanzi munhu anogona kutozosumuka 1 meter kuenda pamusoro akapfunya chisero kudaro. Utoona munhu akusumuka. Zvinowanzoitika kuAsia izvozvo. Meditation. Haleluya. Zvakaipa izvozvo. Kana uri muKristu, meditation yaungangoita chete is meditating on the word of God. Meditation on the word of God, not chanting mantras that don't mean anything.
Hallelujah. Hanzi sezvinoita vahedheni. Vahedheni ndo vanoita machant aya nemameditation nemamantra asingareve chinhu, asina shoko raMwari. Verse 8. Naizvozvo musafanana navo, kuti baba wenyu vanoziva zvamunoshayiwa. Yes. Musati makumbira pavari. Yes. Hey, nyaya yekugadziriswa manjai inyaya. We also need to understand this as the anointed church of God. Kereke yaMwari, dzidzirai kuti Mwari kupindura kwake hakusi proportional or inversely related to the length of time yawapedza uchinamata. Tirikunzwisisa? Takambonzwa vanhu vachitaura vachiti kune kamunamato kamwe kezingizi, unoita kamwe kamunamato ke2 minutes. Hey, do you know kuti kune mwe munhu anonamata 2 minutes igoita more power than iwe munamato wako 2 hours? Tine mwe mudzimai akamboya akativunza nenyaya yema all night prayer. It doesn't always mean kuti pedza usiku wese uchinamata waita zvinopfuura munhu aita 2 minutes achinamata. Umwe munhu anogona kuita 10 minutes achinamata, but munamato wake ugoita more powerful than wako 30 minutes. Hallelujah. Nekuti uyu apedza nguva achitaura zvisina maturo. But remember, kana ndati munhu aita 10 minutes anogona kuita munamato wakasimba kupfuura 30 minutes. Handisi kureva kuti 30 minutes uri wika. Umwe anogona kuita all night prayer igoita more powerful than munamato wako we 1 hour. Uyu we 30 minutes wanogona kuita munamato wakasimba kupfuura we 2 minutes. Chakakosha hachisi the duration of time. Chakakosha is the contents. Kuti mashoko ari kushandisa ndeapi, uye mweya uripo ndeupi. Chiri kudiwa kusangana kwemweya waMwari nemweya wemunhu. Chinhu chese chinopiwa upenyu nemweya waMwari. Hallelujah. Hande kumberi. Verse 9. Zvino imi nyengeterai kudai. Baba wedu vari kudenga. Hallelujah. Nyengeterai kudai kuti baba wedu vari kudenga. Saka kana muchinamata munofanira kuziva kuti muri kunamata kuna baba wedu vari kudenga. Hallelujah. Takaita chidzidzo chekuziva kuti ndiani baba wedu vari kudenga. Vamwe vanongoti baba vasingaziva kuti baba ndiani. Taakuziva baba wedu vari kudenga. Nekuti baba wedu vari kudenga ndo vakatisika. Vanonzi zvinhu zvese zvakasikwa nawo. Kana chinhu ukachigadzira handi chinonzi your brain child. So you are the father if you have created anything. Ininiwo ndinakundai Kayla na Tafadzwa Raymond. Ndindakavagadzira saka vanonditi baba. Hallelujah. Saka iye akandigadzira ndinomuti baba. Hallelujah. Panyama ndinotiwo kuna Edward Mangozho baba. But pamweya ndinoziva kuti tinaye baba akandisika. Ndiyo ndinoti baba wangu vari kudenga. Hallelujah. In the beginning was the Word. The Word was with God. The Word was God. Through him all things were created. There is nothing seen or unseen that was created that was not created by him. Ukazoda kuita nharo ita nharo zvako. But takuziva kuti akasika zvese ndiani. Uye akasika ndiye babaka. Saka ndiye baba wedu iye Ishe Jesu Kristu. Hallelujah. Saka noti baba wedu ari kudenga. Ende dzidzirai kuziva kuti ndi baba vako pakuita sei. Hallelujah. Ndi baba wako pakuita sei. Mweya waMwari ndikunzwa uchititsanangura nyaya iyi. Not everyone who is walking on this earth qualifies kuti baba wedu ari kudenga. Ndiregererei kana ndine vamwe vanhu vandichaofenda panyaya iyi. As long as you are not born again, you are not qualified to say baba wedu ari kudenga. As long as you are not born again, you don't qualify kunamata the Lord's prayer. Nekuti ndataura inini kuti kundai natafadzwa vanoti baba nekuti ndakavabereka. Saka kana vasina kubereka kuti unoti baba chirudzi. Aitotaura achiti vana venyoka. Hallelujah.
For as many as received him, to them he gave them power to be called the sons of God. Kune vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vanakomana vaMwari. Ndivo vega vanokwanisa kuti baba wedu ari kudenga. Saka kana usina kuberekwa kutsva haukwanisi kuti baba wedu ari kudenga. Handi kumberi. Chikamu chechipiri. Zita renyu ngarikudzwe noutsvene. Yes. Zita ravo ngarikudzwe neutsvene. Hey, umwe munhu achitanga kunamata anongotanga baba ndinoda motikari, baba ndinoda. Hey. Vakomana. Baba vedu vari kudenga. Zita renyu ngarikudzwe noutsvene. Umwe munhu aitorwadziwa kuti akomana kusei tichingoti. That's why we start off with praise and worship. Nekuti takaziva kuti taenda kuna baba wedu ari kudenga. Tinofanira kutanga takudza zita ravo. Tinofanira kutanga tarumbidza zita ravo. Haungotanga nongoti ndoda bhasikoro, ndoda train, ndoda helicopter baba. No. Zita ravo ngavarikudzwe. Muri kutodzidziswa formula yekunamata. Baba wedu ari kudenga. Zita renyu ngarikudzwe neutsvene. Ende haringokudzwe zita iri neutsvene. Hey. Saka dzimwe nguva ndiri kutonzwisisa apa kuti kana pasina utsvene haukwanisi kuvakudza. Rinongokudzwa newe chete kana wane utsvene. Handei kumberi. 10. Ushe hwenyu ngahuuye. Kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvakunoitwa kudenga. Ushe hwavo Mwari ngahuuye. Ushe hwekudenga. Tsvakai ushe hwekudenga kutanga, zvimwe zvose zvigotevera. Hallelujah. Amen. Ushe hwavo ngahuuye. Ushe hwavo ngahuuye. Chinonzi ushe chiko, ushe kutonga. Saka unofanira kutoti ushe hwaMwari ngahuuye. Vanofanira kutonga mauri. Ko unogomhanyira kuzoti ndoda bhasikoro sei? Kana ushe hwavo hwauya, uchatanga kukumbira chavanoda kuti iwe ukumbire, kwete chaunoda iwewe. Hallelujah. Ndakambotaura rimwe zuva ndikati kana waakunamata mumweya chaimo. Do you know kuti the Holy Spirit of God can tell you what to pray for? Indine mumwe minamato yandinonamata yekuti haina kubva kwandiri. Ndichitonzi chinabatira ningi. Chinamatira chakati. Namatira, oh, ningari kunamatira. Hey. If you remember, I think it was about 2 years ago, if I'm not mistaken. Ndakatumira message. Panenge papari pakati peusiku. Ndikatumira message. Ndikati ndaona murandakadzi mumwoyo make muri kurwadza stereki. Pane pain. Heartache yakawanda stereki inoda kurapwa mumwoyo. Zvazvabva kupi? Zvazvabva kupi izvozvo? Mweya waMwari unoratidza kuti no, pane nyaya inoda kugadzirisika pakati. Namatira ningi. Ningana kunamatirwa panguva ino. Munamatire kuti chakati nechakati chiite so. Namatira ningi kuti chakati chiite. Namatira situation yakati. Ngwarira iyi situation is going to get out of hand mukaza wekwarira. Iyi situation ichadai so. Iyi inamatire. Ya, chakati chachia yasika nguva yekuchinamatira manje. Chakati chachia chinamatire. Namatira chakati. Hallelujah. Tofunga tingangotanga kutobatidza matorch enu just in case magetsi edu akaita problem. Hallelujah. Because ndiri kuona kuti tingangoita problem yemagetsi panapa. Yeah. Tinokudza Mwari. Tinenge tatazvigadzirira in time. Yeah. Praise the Lord. All right. Ngatienderei mberi. Tata papi. Ushe hwenyu ngahuuye. Kuda kwenyu ngakuitwe panyika sekudenga. Yes. Munoziva zvakaitika manje. Takaita situation yekuti kudenga kunotongwa naMwari. Muvengi ndobva akandirwa pano pasi. Zvino muvengi zvaakakandirwa pano pasi akambopiwa chinguva chekusiyiwa zvake
achirura achiita zvaanoda. Haleluya. Zvino zvaakadaro ndobva apinda pakunonyengedza vabereki vedu Adamu naEve. Avanyengedza kudaro, Adamu aifanira kuva mwari wepanyika ino, akabva apanyika kunyoka. Ndosaka zvichinzi muchinda wenyika ino. Haleluya. Dzimwe nguva anotongodzi muchinda wenyika ino, the prince of this world, kana kuti the prince of Persia. Ndosaka aikwanisa kuisa maoko muhomwe achiti kuna Jesu Kristu, ndinamati ndikupe zviri panyika ino. Haleluya. Asi Ishe Jesu Kristu, because vaiziva havo kuti iwe shamwari uri kukanganwa here kuti ndirani. Hallelujah. Which is what we should do to all those people vari kuenda kumanga, to all those people vari kuenda kumashangi, to all those people vari kuenda kumudzimu, to all those people vari kuenda kumaprofita nechi, vari kufurirwa, vachinyeberwa, vachizipfugama ndigokupa, vasingazive kuti ndezvavo zvavari kunzi ndozokupa. Baba vedu Adamu ndiri kutoona izvozvi kuti vakanyeberwa vakomana. Vakanzi baba vangu, kana mukadya muchero muchawana ruzivo. Havana kuziva kuti zivo vangu atori nayo kudhara, nekuti he didn't need to contain zivo mupfungwa mavo. Zivo yanga iri muna Mwari. Mwari vane zivo yese. Nhasi ndanditaura nababa Chehore pafoni, vachindiudza nezvemumwe sawira wavo. Anga achita kunamata warida kuita zvekuparidza. Saka baba Chehore vangu ari kumukorekta kuti iwo hauna mvumo yekuparidza iwewe, nekuti mufundisi wangu akandiudza shoko raMwari rakamira rakadai, ende kana zvakadaro zvikuru kuti iwewe you don't qualify kuparidza. Hanzi ndobva aita nharo acha nharo, ndobva ati alright, reka ndino research. Zvikanzi even research yauda kuita iyoyo haukwanise futi kuzvinzwisisa. Ndikati yes, praise the Lord for what you said. Because mistake inoita vanhu. Pana nditaura nababa Chehore ipapo, Holy Spirit yabva yatondiudza kuti tsanangura nyaya iyi. Ndinofunga izvi might take advantage. Ndotoitsanangura. Hanzi mharidzo yaMwari. Hey, praise the Lord. Why dzidzo neshoko raMwari zvakasiyana? Dzidzo inogamuchirwa nenjere. Shoko raMwari rinogamuchirwa nemweya. Amen. Hallelujah. Saka shoko raMwari rinouya richigara mumwoyo, dzidzo inouya ichigara munjere. Saka manje vakapusa vepanyika ino vakafunga kuti zvavakapiwa njere, vakatora vhangeri raMwari ndobva vada kurigamuchira nenjere. Munhu akasikwa aine chinonzi windpipe. Windpipe iyi inokonekta muromo nemunhu, but munhu ndo inofema. Haleluya. Muromo ndo unodya. Zvino iwewe ukafunga kuti munhu nemuromo dzimwe nguva zvinogona kudyidzana pakufema, wofunga kuti zvandiri kumakoko reka ndingoti ingoenda nemumunhu, wairasa. Ndo zvakafanana nemunhu anoda kutora shoko raMwari orishandisira njere. Tine vamwe vakatadza kuteera shoko raMwari, tariparidza nekuti ivo vaiona vakadzidza stereki, vakarigamuchira nedzidzo dzavo, vakatadza kunzwisisa kuti ndezvemweya izvi, vakazotanga kutiudza kuti we only know in part, we only prophesy in part. Saka ivo haungambozive zvese. You have a part that you know, isusu tine part that we know. Saka ndobva varasikirwa nechiropafadzo chaMwari. Dai vakangozvininipisa vakagamuchira mumweya, zvichida pamwe vangadai vainesu kudai. Haleluya. Saka hanzi kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvinoitika kudenga. Saka nanda anokuedza kutaura kuti zvazviri kuitika panyika ino kwakusiri kuda kwaMwari, kwakuitwa kuda kwaDhiabhorosi. Saka one of the roles yedu isusu sekereke yaMwari, sevana vaMwari kana waberekwa kutsva, takutanga kuita munyu wekurunga nyika, kutanga kuchinja environment, kutanga kuchinja panga pachiitwa kuda kwaDhiabhorosi, takuita kuti pachiitwe kuda kwaMwari.
Kune vanhu vanga vachifamba vachiita zvemakona, taakutanga kuvaudza kuti siyai makona. Kune vanhu vanga vachiita madumwa, taakuvaudza kuti siyai madumwa. Kune vanhu vanga vachiita zvemachireretso, taakuvaudza kuti siyai machireretso. Kune vanhu vanga vachinamata nenzira isiriyo, taakuvaudza kuti no, maridzo dzamamuchiparidza idzi hadzina mweya waMwari. Kana muchiparidza nemweya waMwari munodai so. Kuna vanhu vanga vachiita church the wrong way, takuvakorekta kuti church hainzwaro. Vasingaziye vanoti Mangozho anosvora vamwe. Tiri kuzadzisa izvi. Kuda kwaMwari kuitwe panyika sekudenga. Nekuti mumachechi mamusingaitwe kuda kwaMwari. Mama kuitwa kuda kwevanhu. Vanhu vanoita chechi seempire. Vanhu votanga kugadza vana vavo vavakabereka panyama. Whether vakaberekwa kutsva or not, whether vadiwa naMwari or not. Kana Mwari otaura kuti nyingi ndiye anofanira kugadzwa, vanhu havachamugadza nekuti vanotarisa kumeso kwake. Voona kuti haasiri wandinofarira, o kana kuti haana mari sezvandinotarisira, o haana kudzidza sezvandinotarisira, o haana chimiro chandinotarisira, o haazondifarira kana kuti haazochengeta vana vangu. Tadzoka isusu panyaya iyoyo. Ndosaka tiri kunzi the salt of the world, kurunganyika. Hallelujah. Kuti tiri kunamatira kuti kuda kwaMwari kuitwe. Ndosaka tichiti kereke yaMwari inotungamirwa nekuda kwaMwari. Handei kumberi. Verse 11. Yes. Mutipei nhasi zvokudya zvedu zvinotiringana. Hallelujah. She vanofana kutipa zvakatiringana. Hatifaniri kukarira zvisina kutiringana. Kukarira more than what God wanted. Takaparidza futi nyaya iyoyo. I think musi weSunday yakapedzwa. Nyaya yezviuta. Yevanhu vakakarira zvinopfuura zvakaringana. Inyaya yekuparidza Jesu chete. Nekuti ndakamboparidza kuti chinonzi nhasi. Kana zvichinzi nhasi ndiKristu. Takamboita chidzidzo ichocho chekuti this day. Hallelujah. Pakambotaurwa kunzi on this day I have begotten thee. This day ndishe Jesu Kristu. Saka kana chinzi tipei nhasi ndiye. Ndosaka chinzi kana zvichinzi nhasi usaomese moyo. Nekuti nhasi ndiKristu ka. Ndosaka chinzi tipeiwo nhasi. Tipeiwo Kristu. Nhasi ndiani? Pamberipo apapedziswa kunzi kudya kwedu kwakatiringana nekuti ndiye chingwa ka. Ndiye kudya kwedu. Kwandi kwakambotaurwa kwanzi atirarame nechingwa bedzi, asi nemashoko anobuda kubva mumuromo waJehovha, nekuti iye Kristu ndiye mashoko. Handei kumberi tikurumidze kupedza. Verse 12. Mutikanganirei mhosva dzedu sezvatinokanganirawo vane mhosva nesu. Hallelujah. Iyi futi iri pachena iyi. Patakataura nyaya yerestitution takaitaura nyaya iyi futi. Ndikuona Ishe vari kungosimbisa mhari dzemusi weSunday kuti mutikanganwirewo mhosva dzedu sekukanganwira kwatinoita vane mhosva nesu. Ende iyi inobva yakukiya iyi. Inokusunga manje kana usingagoni kuregerera vanhu. Nekuti munamato unofanira kuti tiregerere sekuregerera kwandinoita vanonditadzira. Mwari obva watarisa kuti unoregerera here. Iyi self explanatory. Umwe nomwe anotoziva kana usingaregerere utoziva kuti watobhenda ipapo. Mwari anobva ati ndaona kuregerera kwaunoita vamwe. Pauro anobva ati bvumai kutadzirwa, bvumai kubirwa. Hallelujah. Takaitawo incident mai manje ndofunga makanzwa. Bvumai kutadzirwa. Komai kuvani. Maida kuti zviitirwani. Handei kumberi. Verse 13. Regai kutiisa pakuedzwa. Asi mutirwirei pano wakaipa. Tirwireiwo pane wakaipa Ishe. Miedzo inouya yakawanda. Tinzvengeseiwo tenzi. Tinzvengeseiwo. Musatendere wakaipa kuti asvike patiri. Tiisirewo ruzhowa senge zvamakaita Jobhu. Kuti wakaipa nyangwe akada kuuya aite restraining order. Vepanyika ndiwo vanoita restraining order. Unonzwa kunzi munhu akanzi 500 meters. Hautenderwe within 500 meters. Dai Ishe vaitawo restraining order. Kuti wakaipa haatenderwe kusvika patiri. Haatenderwe kusvika pakereke yaMwari. Haatenderwe kupinda ministry ino. Haatenderwe kusvika anyone ari mukereke ino. Haatenderwe kusvika anyone in this room.
nyangwe tikaenda kudzimba kwedu, nyangwe tikaenda kumabasa, nyangwe tikaenda kupi, wakaipa atenderwe kusvika patiri hande yekumberi. Chikamu chinotera nokuti ushe ndio hwenyu nesimba nokubwinya nokusingaperi. Yes. Amen. Haleluya. Tinofana kuziva kuti ushe ndehwavo Mwari nekubwinya ndekwawo. Haleluya. Nokusingaperi. Haleluya. Tinokudza Mwari. Ishe tinovarumbidza. Tinotenda Ishe nemashoko avo vatidzidzisa kunamata. Saka from now on kana taakunamata taakuchiziva manje kuti Ishe vanonamatwa sei. Tichazoda kudzokera pamharidzo iyi tine zvimwe zvatasirira zvatichada kuzonzwisisa futi. Tingasumuke zvino izvi. Haleluya. Tikuona hapana asati atendeuka ari munzvimbo ino, kuti tingadedzere kutendeuka.